Sanangura itinzo nyaya iyi. Ndakamira sada mupasha wangu mwana wangu. Saka mupasha wangu anogara pamba pangu. Saka ndagara pamba pangu kudaro ini ndoda kuti mupasha andibvisire mabuda mupasha andibvisire pfuma yangu. Muda pfuma. Mukati kumupasadza kana kuti achikuchengetai muri pamba penyu anenge achitokushaya vakashaya here kugara. Ndisikuziva. Kwaanofanira kugara iye nemukadzi wake. Vari kugara vese here mukadzi nemurume. Pamba penyu. Makamupa here list yekuroora mukwasha. List yekuroora mukwasha handina nekuti hana kusatsvagirai kunosanga. Naiwe wakagara nemwana wevanhu zvekutoshaya nekubvisa kana tsvakirai kuno zvayo. Ndaunganidza mari ndibvise manje pandakaunganidza mari ndopandakaita problem iyi. Mama wangu pamwe hawana kufara nezvandakanga ndagara nemwana wavo, hawana kuziva purani dzandanga ndinadzo, saka vakada kundiuraya. Vakada kukuuraya? Ne. Pandakabatwa dunhu remusana nditadza kutaura. Saka ndichingofamba pamwe kanzi ndaunoona mai yako, ndobva ndasvika ndiona mama ndikati mama problem ndeipi? Mama ndobva wangozvitambira ukati vamwe vakandidhurura ndobva ndasimuka. Mama vekupi? Yava. Nyama dzangu dzatodzokera kuita mugwai dzoka pafomu chaichaiyo. Apa ndakuda kuti nditange kushanda futi pakauya bepa resamani vakanga vatorwa nepolisi mama namukoma vavavasunga. Ndichida kutanga kushanda pane nhau ndine vakadzi tu baba pakaita nhau yevakadzi vaviri yakanetsa mukadzi pandakatanga kuda naye risati taroorana tavimbisana kuroorana akanditiza ndobva aenda kuzvinyanzonzi tisina kuirana. Ndekupiwo amenozvinenge zvikuru zvechikadzi akabva aenda ikopi anaondiudza atina kuirana akabva aita zvemusoro wake. Asi kaenda kuda kunga kuti mukadzi ani ndobva ndatsvaga mumwe mukadzi kungodanana naye. Saka uyu pakazobuda muzvinyanzonzi takazodzoka takuirana ndo patakazoita evhenti iyo yekuvhara kusvikira pari nhasi handisati ndanyatso ndakutoshanda zvakanaka. Adama ya vanhu vangu vakulokuuraya kavaraba. kuimaenda kuuraya mukwasha. Ini ndawe kutoenzwa mufanana. Mutoenzwa pana kwanza akatouya akati amai ndimakandisunga Anabvira anditaura nhau kana kundiripa hana nhau yandayanzi ndada kuti uyu ane mukadzi anechi ani munhu andari nezvichaparudana naye ini handina pasana asi ngaandirespektiwo seanombuya iye akagara pamba pangu anotobuda pamba achitoenda kumba mukadzi izvi zvandine nazvo asi ngaandirespekte sechi saambuya ubhuru hwachona ihwo hahuko. Saka izvo zvakadaro kuti mari mwezuro takatomuona akatobva pamba ndobva toenda pamba pemukadzi yedu patatomusa mwana ndikati mukatidziye moto kusvika na11 takatodziya moto kusvika na11 zveshuwa ndobva tobuda mumba medu ndobva atouya mushure mukandauya kuzomubvunza ndikati naye zvandikunzwa ndizvo here kuti yokudana nemwana nemukadzi ari apa nevana 5 ane vana 5 mwana wangu mwana mudiki iwo ni munhu muhombe saka toenda zvikadzi zveshuwa ndine vana chi ndobva simukadzi zvikadzi zveshuwa ndinowakadzi 2 ngasaka nokadzi twini mwana wakugara pamba pangu apo uchiite zvausundirispekta sechi saambuya Kweimi madii kuti vabve pamba penyu. inini zvadaenda kuti ndosaka ndayazomhanga iye ngaazondibvisira mari yangu akazobva anogona kuzozomutadzi kuzoenda zvachose ndobva atazozibvisa mari. Saka muri kuti munhu kana munaye makamuchengeta pamba penyu anogona kusaenda. Aiwa ini ndayazoti ndizotaure ndizomhangara kunoku anyatonzwa kuti yangu akazoenda zvokusazodzoka asazoti inini mari yangu kuita sei ndikutoida nekuti nguva yanenge agara akareba munhu atadza kubvisa mukaita ndatsvagirai kuno obva atsvaga umwe mukadzi obva ati ndine vakadzi. Mwana ndewani ushamwari? Mwana ndewangu. Mwana musikana mudarire mambo anoda mombe 2 dzekurogwa. 600 US. Mwana mudarire mambo anoda $600 izvi mombe 2 dzekurogwa. Uyu ane mwana mwasani nhumbi imwe yakabva anga ine 2 months 3 months. Yakadii? 3 months anga ine 3 months mimba ndobva mwana wechitumbu. But singataura zvemimba here yakabva 83 months. Ichauri.
tikabvunzwa kuti akanga ari munhu yacho akanga akafa yeye akabva yeye anga ari munhu rudzi tinoda kuti kana tikanzi nyika yakabva toti akanga ari munhu yonzi munhu mukomana tozoti akanga itori munhu zvino idzo mvura idzo hatingadzitaure nezvadzo handiti tinoda kuti tiwane machajiro atinomuita ane guidance yekuti mwana musikana kana watongobereka nemwana wemunhu nyange mukarambana mukaita sei unobhadhara mombe mbiri dzekuroora chi mwana wako uzvidzwa shamwari zvandikutaura ita utsvage mari umbopa mbuya ungati uri kuita chihure nemumwe mukadzi apo uchibuda kupa mambuya vari kuchengeta kana uyeimba baba uine kasvika achigara muimba yake mama achigara kuimba kwavo saka mama wakambodzingiwa namatonga nabright matonga amino nyaya dzavanga vaitirana musi unotaitorodai ndobva atifosa kati muchipinda imumba imomo mamama venyu imomo manimuona ndobva tatobviswa rumi ndobva aisa munhu ndobva zvikanzi muchipinda imomo zori chero mungamufonera iye atoti imba yake rumi yacho ndeyangu ini ndakatoramba ndikati rumi yasikuida ndakabva mai vangu but bright wacho kati chitora imba yake mama wako hawana imba momo handizivi nyaya dzavo amai hatidi kuti muvhiringidze matara ari kutaurwa muno ava vanofona kuti timuudza kuti anga agerapo kwakadaira manje akati zvataura murume ndizvo zvinoziti inini chinhu changu chandoda kuti ndikutaurei wani kana nyaya isina tsvakirai kuno ndinoiramba mudare mangu ndozoibvumira kuti ndimi samai mauya kuzoti ndiri kuda pfuma yangu but kana ndakuenda muchivanhu ndogona kuzokubvunza kuti pfuma yachona munoida kunani handiti mapawa ndinogona kuzobvunza bvunzo iwoyo kuti muri kuida kunani ko makamuziva sei kuti ndimukwazva ari kudayira kuti mwana ndewangu ndowandi kutopa mutongo kuti ngaabhadhare mwana achiita zvinhu zvake zvaari kuita izvozvo ndiri kutomutsiura kuti ungati uri kubuda mumba mambwe uchienda kunomwe mukadzi hazvisiri izvozvo saka shamwari zvandiri kutaura panapa ndizvozvo mwana ndewako kuti ava vagutsikane zvate zvara ambuya vanoda kuti uratidzewo kuti uri munhu akabereka nemwana wako handiti ka uchiti ukagara ukawana zvawawana uyu mwana uyu kana ari pana mhomsa haana kungotiwo mukadzi zveziva ndibikira abike ndipe chakati abike kana bedroom anotoramba neni usikandibuda ndichiendawo ndikabuda ndichienda kwavanondigadzira nyengo nditadza kunomira ndikadzire ndodzoka padeni ndikapopotera oti panzi ndozvakada panapa kava kuti ndakuita kunge ndinenge ndingajere pya mukadzi akandiomesera mai osuku sekutaura kwa handina zvandichanoita chero kupiwa kuingwa mai ven'anga here handizivi kusei uchizotiwo vanotisunga hazvotoitika pachina iye vachitonudza kuti neosagara pamba pangu ndo shoko ravanondira vakandibudidzira ndavaudza waizvozvo kusaka iwo itaka uchiroora mukadzi kavo uyu mukadzi wacho manje kundibve naye pana mai ndototi atomboitawo zvimwe zvinhu kozi ndoti mukadzi wabasi ndoona kungewo kuti iye hatonzwisisi kuti ndimutibika chekuteke habike iwa ubikire murume kuti ndindireve kuna amai ndavane mhosve kuti vanhuakaudangana andi mwana ndichiri nenhuu andi pautora ndakaenda kunyanzvi vacho kuenda ndakaenda andi ndaita kudzidzawo zvinoita vamwe just kuti ndivanga kwawaenda kuguri andi ndopa ndakabhisawo mari nababa ndikaenda ndatochimandikaenda ava vaitonokugadzirira kuti maybe uri kutiza ngoma ndikutiza saka mwana wangu ngaachiendawo anombonorangwa ambobikwa kumarekicharawo kuti kana so paakabva kunhingi ikoko wakambomuona here mukadzi wako zvangoenda ndo zvangotsoka rinanaona chakachinji ndaona kunge kusatoteera patova wese kozi pekutanga zvaitova nani zvaitori nani wondoipa kusateerera kusateerera nokutoti ukangodaiwa tori nduma yakuna mama ndakada kumutsvagira imba mama ukati mwana wangu waudhingaye pano first time inini mandada kukukurudzirai imabai itai kuti mwana agare nemurume wake ndokuti akure agare nemurume wake ahamboenda kumagirlfriend ngaagare pamba
achibikira murume wake vachiwachira murume wake achimutsvagira mhuri yekugera murume wake mungangoita mufaro chete zvinhu zvavo zvinofamba zvakanaka imiwo futi munofara imimi munohuriwa sei kana vanhu muchigara nemukwasha nenhingi pamba venyu murume anorarama nemi sei aiwa hakuhuriwa kunohuriwa vanhu zvinotaura zvisina basa vanhu maoko vanhu vese vanenge vane varume munoda kusevhiswa kaimi kuti mufambe zvakwa kana musinga sevhiswa mufambe munofamba nerutivi itsvo dzasuka manzi sete zvizivo vanzi ihamba maoko ivo vachitaurira isusu isusu hatisi kutsvaga kuti munorarama sei patoda kukubatsiridzai ndepekuti imimi makasununguka muri pamba penyu mukwasha hazonyanya kukudhererai handiti mapaona mukwasha kana mamupa mukadzi wake mukwasha tatomutaurira zvekuita izvinhu handiti mapaona asatombotapa nekufunga kuti kana tataura munomudare tutapa tinotaura zvinhu zvinotoitika handiti mapaona iwe siya mai vagare voga ugare nemurume wako amai vave free vasikana vakagara sogara pamwaita apa zvinobuda munyama yavo hazvifanira kuti zvizikanwe nemukwasha zvinobuda mukwasha havafanira kuti vazvizive saka ndogaita kunge kugara kwamakaita makagara pakuti kunge varamu nechichi hazviiti hatiite kumutemo wedu wechivanhu mukwasha kana anga akachengetwa pamusha paambuya muchirarama zvakanaka musingadetsani hapana chakaita vana vako uchichengeta pamusha ngati kana zvazvokuti unotoziva kuti mwana kwanzi ngatigarei kusvika na 11 o'clock mubatidzamo kuti tumubate ambuya hamubate mukwasha mutemo hautenderi izvozvo chipini ichocho basikanyaya ndirwadza ndizotora mukadzi wangu akandiramba ndirwara kuti wechinda mubuda munhu hachadi kuona munhu papa ndikuona kuti hanana mukuona mukadzi uya ndiye akatinyaradza kusvika kupona taski ndakarwara basi rangu rakusunga saka taurirana kaiwe hama yangu ndizvo asi kana kungokumbirawo kana ndikasungone mukadzi handichandiramba ndikotsomewo nezvimwe maproblems mazimwe problems zvouya handichanzwisisi zvikwe uri kunanga abhuya uro ikashamwari ropedzera wabuda munoda kusentamisa mombe kaiwe autotenderwa kutaura mashoko autaura muno ndikunanga mukadzi ndiye anorifera kuna amai because inini mukadzi wangu akandiudza ndisati ndanorora negirlfriend akatanga kuti girlfriend iri kuti kwai nhengo yako idiki zvanomuzo ichiudza vanhu ndobva ndanorara negirlfriend nemukadzi wangu ndobva pane zvakatochinja kuna kuti zvandisiri munhu ndobva ndadzikwa kunawo zvikanzi yes akaura saka ndingazotsvaga here kuti ndiani aitondiudza zvinhu zvitozoiti isvoto chete semunhu anakatorwa murume vatika haafani kuzondisunga nyama dzangu anokusunga ukaita chihure mumasomo emukadzi unoremara ndikatoita umuudza ndikatomusivisa awe ndakabhadhara isina mama nenyaya yemunhu vakaendunda vamukadzi vadare kumba ndikavapa mari ndikamupa 20 mama ndikavapa minoti mari $30 ikuwazivisa nenyaya iyo ikayanetsa ndo vakatoda kubhadharwa kuti ndakanzwa kuti ndambodara panyaya iyo nandozivi kuti akadzi tu akanzwa ndiwowanukadzi wangu ndikwacha kutoite nechitozvo rena ndizivi anobvira ndozonde mukadzi
uyanosvotesa mai yangu kuti anenge achitosenda ati ndine mukadzi weshuyu anenge akamira payadi saka inini izvozvo manje ani handizvikwanisi inini akazivisa ndikusvotesa haana kundiudza kuti ndine mukadzi kandiudza kuti akasa zvekusvotesa havaudzwe nekusvoteswa uchazopedzesera usina kwokurova ukaona vachitogona kutokuinjiniya kukuti unorova pavanoda chokwadi unochema kwemusi ezvino vachiri kugona kuti vakadaro vari kudzora kuti vanosvika nguva yekuti haudzoke right chayamwa ngaabhatari mombe 2 dzenhingi dzemwana musikanawo